lot of people are saying Pokelo looks pregnant. Ameno munyatsozvionawo semuT-shirt yakapfekwa iyo, and ndaona mavideos mamwe pastatus yeshamwari yacho anga achita kunge ari kungogadzirisa T-shirt iyo ichita kunge iri kudzikisirwa iri kuita sei Ameno. And also piki iri ramuri kuona iri akabata musana riri kuita senge shuwa rine kabhamu ndo riri kuseculata picture iroro riri kunzi nevanhu muri kuona here kuti sisi vanenge vakazvitakura zuro uno vanga vari kucouple therapy. Nhasi zvazvenhumbu zvinhu zvacho, so pesi yacho yavari kufamba nayo inenge hombe, vari kuenda kumberi chaiko chaiko, havasi kumbomira nekuda kuita mhuri kuti ikure kwaEmmerson uku. Zvinhu zvacho Ameno, regai vasecure future yavo, because vakaitawo vana vakawanda vanozototi maintenance yavo inenge iri pamberi apo. Ukaitawo mwana 1 haunawo chakanyatsosimba, hauna chekunyatsoti, maona. Ukaitawo 2 3 4 ndopa unonyatsoziva kuti inheritance vanangu vanowana, vangowana unowo mashares ari kubuildawo future yevana vake. Ndo zvaari kutraya kuda kuita sisi. And iyo nhumbu yachabva yangonzi vanhu vanga vachinetsana. Munoziva zvinoita nhumbu soka, nhumbu ine mawara inobva yati pari kunetsana vanhu ipapo pangoti vadzokerana 2 minutes zvaita nhumbu yobva yabata. So ndosaka vari kuenda kumacouple therapy avari kuita aya, vada kuti mhuri yacho iyoyo iri kukura iyi varambe vari pamwe chete. Ndo I think zvandiri kutongoona zviri kuitika panapa. And musikana zvake haiwa kuzvara haazeze anozvara. And apa atoita lucky rekutoti akutokudza mhuri nemunhu 1 anga ajaira kakuenda uko kumwe kunge game park, anga akuda kutoita game park yake. But anyway apa aziva kuti achengetedze marriage, apa adzidza zvake kuchengetedza marriage. Asi sisi vakutosvika like she's now in her 40s. Vana ndevechiko isusu tisina mari tinenge chinzi mufana kupedzisira kuzvara ne35 chi, but vari kungore muma40 something asi vari kungozvara. Vari kuzvara vakuma40 kudaro vari kungoita dzinza, vari kukudza dzinza. Zvinhu zvacho. So Ameno, all the best sisipoki nemhuri yamakuda kukudza. Vanenge vada kuti vakudze kudarika vamaiguru. Kwamaiguru kune 3 kune 4 zviya, kune vanganiko kwamaiguru zviya. Ndakangamwa zvangu family photo repachristmas kuti ranga rine vana vangani, but kwamaiguruwo mhuriwo iriko. But sisipoki ndofunga vakatoti panapa toda kutoita equal, kana ukanzi pamwedzi kunoenda mari yakati iniwo nechidedzero yakati, because ndinewo tinenge tafanana kunge ka competition kunge kachii. Tinombozviziva here zvemaslay queen kuti vanenge vachinyatsoita sei. Handizivi hangu kuti what will be going through her mind kuti azosvika kuti ndakuda kuita nhumbu, ndakuda kuita sei. Aiwa havasi kugona sisi. Ndo zvandingangotaura. Sisi is making sure kuti murume zvaadzoka kudai so vari kufara. Vakati mukufara kweregai tibva tatongovatambidza kamwe futi kamwana kekuti munhu anyatsogara achinyatsozova kuti mhuri yakura unoendepi. You know that thing yekuti vanhu vanenge vachida kubatirira kuti murume ngaaende kana mhuri yakura. Ndo kanenge kari kuda kuitika panapa. Menoti achabudirira here, kuti zvicharamba zvakadaro here, relationship icharamba ichingoripo here. Because vanhu ava they don't mind kurambana. Vanhu vane mari vanokudza kuti allowance unotaura yaunoda hatina basa nazvo. Ndo varidzi venyika, ndo vane mari dzacho dzeseka. Saka sisi vanogona kutongonzi togona kukupai mari yacho yamunenge muchida pavana, chero inini ndisingorinewa hazvinangana basa. Chero akati ada 100,000 pamwedzi mofunga kuti vanoiramba here. Vanotoi kusvika mwana ane 18 anogona kutoipiwa because mari vanayo iripo inogona kutoita zvese izvozvo. Because sisipoki even pavanga vakachinzi vakasiyana nemurume havana, mamuchingovaona vachita vachitravela vachingoita zvese zvavanga vachingoita, soft life yavo vanga vachingoita, because nenyaya yekuti vane she's got mwana, she's got zvaanenge ainazvo izvozvo zvinenge zvichiziva kutoti mari inouya because kune vana, anotopiwa allowance yacho iyoyo. Zvakaomera kuda maslay queen zvika unenge uchingogara musoro uchingotema uchingoendeswa kucouple therapy ukaendeswa kakati kuti mungotry chete kufixa zvinhu zvisingafixike. Remember after therapy you are not guaranteed kuti marriage yacho inenge iripo ka. Pane pamwe pamunonyatsoona kuti panapa therapist ari kunyatsotiratidza kuti izvi it's not going to work, because therapist is not there to enforce, is not there kukuudzira life may imega munotobva imomo musession matoziva kutoti hapana paka it not work. Mangoratidzwa kunzi 1 2 3 and a therapist anota kuti iwe wega uite find yourself mumatherapies iwawo. Iwo ndiwega unotozopedzisira watoona wega kuti it will not work. I just hope whatever Sisi is trying to do will work out. Otherwise tinozovaseka pamberi apa zvatadza kuita work out.
vazongosiwa nevana vavo, vazongosiwa nechichichichi. Chinonetsa ndechekuti what I've realized is varume ava kana angotanga zvekuti abarika kudai so kashoma kuti amire pachaita wechi3 wechi4 wechichi, because it's not always kuti iwo ndowavhara musuwo ndiwega uchanzi, it's not kuti we are guaranteed kuti ndiwo chaita wechi2 nekokupedzisira. Pari kuuya vamwe vanhu tuma20s tuma30s tunenge tuine moto wekuti iwo unenge wachembera unyatsozoona kuti panapa handina dhoo nevanenge vakaburwa. Handiprove akambonzipa pari kudanana Emerson, muchiremember last year pakamboita last of last year chaziya maruma zacho akambobuda iwawo. Saka pane paine tumwe tunhu kutoti iwo unenge uchingofanira kutoita keep up. Makamboona kuti maiguru avambozvinetse, maiguru avazvinetse nezvakawanda. Muzuna takatoona vachitoita mavideos avo vachibika pagas stove, kitchen yavo chinyatsoratidza kuti it's a simple kitchen, nothing hectic imo mukitchen macho imomo, but ndikakudza kuti sisi ava vanotry, like she's always on her toes like this to try to please murume. Kuda kuita se mufunga kuti munhu ari kuma40s anoita basa rekuita zvinoitwa nasisi ava, like in your 40s you just want peace, you just want to live a life here yekuti you are not worried about what people say on social media, you are not flaunting. Zvinoitwa nasisi ava zvoda kuitwa nemunhu ari kuma20s, vanotoita makwikwinana melo kwana Denzel uyawe ndo vanofanira kuita zvinoitwa nasisi ava. Ma30s probably, but kana wakuma40s, guys come on, there is more pane kunoita mashopping emaguchi emachichichi aya kuda kuratidza vanhu kuti aiwa ndisu takapinda tiripo. I feel like it has to stop at a certain age. I mean, I don't know, but that's what I think. But whomst am I kutaura kuti munhu anofanira kuita sei nemari yake, munhu ngaaite zvaanoda nemari yake, but tingotaurawo generally, just in general, kuti things should not be like what it is to prove a point. Tinoziya henyu sisi, we know everything. Saka kuda kuti udza convince kuti munayo mari, takabvuma kuti munayo, saka hapasina chatichada kana chachavhunduka. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyaya iyi, vasati subscribe, please make sure that you're subscribed, and see you in my next video.